Iche kuti dzedzi. Baba. Ramba dinayi. Kubva kumatombo mangu amese ndichingokwesha. Uri wese nakadzandi. Pamuni ndo pandiri dzedzi. Inangu Chinamira. Kuita chiname. Mune muchita sei pakuveza kwawoko? Ini ndongotarisa chete. Hanzi ndongotarisa chete. Ndoye kwa Moses. Saka nene chiti, "Wai, unoita sei?" Meno zvaona kuita chiti ndomuka. Saka kutokuhuka kwacho uku. Iwe, what kind of chimbo is this? Chimbo iyi vanoiti zvekare ndeyematare ndo yavanobatisa zvinhu. Zvinhu like chi? Zvifambo. Zvidhoma. Iyo ndo yavanoshandisa. Saka unochihaka nechi neizvizvi? Mukuona iri idare. Vanenge vakaisa nenyeredzi idzi. Dare futi zvimwe zviri panapa nenyeredzi idzi. Poya futi muchinjiko panapa. Panapa poya vanoti mwedzi mutete. Poya pfumo kuno. What? Iwe ndakuhaka. Chichiye. What? Alright. Toenda apa. Ichi hachisi grade. Ndechekugiredi. Mask. Chani? Mask ichi ndechevakomana vaya vanoita zvikure. Vakomana vanoita zvikura. Unoshandisa izvi? Izvozvo. Saka munhu unomeasure face. Unomeasure size. Like this. Napfeka size zvese. Zvakandifite here. Asi ndofanira kunge ndine wig. Ndizvozvo. Saka munhu anouya achikuudzai kuti ndoda design iyi. Design yakati ndowaitira design sezvavari kuda iwo. Sei nhasi ndiri kuno kuhopefully kunonzi hanzi kuphase 2. Zvakanaka nekuti ndangasati ndamboshanyawo munzvimbo ino. Ndikati aiwa pandiri kunosanganawo nehama dzangu dzanga dzarova todhiroveraisi chaiko. Ndodamboita sei tatingouyi tinobva tatsvagawo vari kuita zvinhu zviri unique. Zvisinewo pandachifamba chinda kumba kwemuroora wangu ndo pandadhumana nabhudhi wangu vari panapa. Ndobva ndati ko bhudhi vari kuveza chii? Zvikanzi aiwa bhudhi vanoveza zvinhu zvakasiyana nezvimwe zvamusingazivi. Saka bhudhi makadii henyu? Ndiripo makadii henyu? Tinane. Ini ndinonzi Sheronga kuti Shema, imi munonzani? Ndoitwa Wachingoma. Wachingoma. Alright. Panapa ndikuona muchiita zvinhu zvakasiyana. Zvii zvamunospecialize nazvo? Ini ndinoweza tsvimbo. Ndichiveza zvidhori zvekuti zvinenge zvakasiyana vanhu mhuka. Alright, tombokumirira ipapo. Ndakumbonzwa makadii zvenyu madha? Aiwa tiripo makadiwo. Tinane. Munovezawo here kana kuti munobatsira pakushura kuti zvipenyu? Ndinoveza pakukwesha. Munokwesha? Tinoda kuzozviona zvamunenge muchiita handiti? Nemachii futi? Nemasandpaper. Saka imi ndimudzimai wavava? Vari kokoko kumusoro uku vakutiza zvavo. Madhamu vari kupi? Madhamu ko makadii zvenyu baba munini? Ndimi mune bhizinesi ramunaro iri? Panapa ndipo pamba pangu. Saka tezvara wangwa. Nditezvara. Mune muchiita sei pakuveza kwawoko? Ini ndongotarisa chete. Hanzi ndongotarisa chete. Alright. Saka pa inini bhudhi ndiri kuona mune chimbezo nechinhu chamugadzira ichi. Asi pane zvandadiscover ndaona sekuti munonyanya kuspecializa nekuveza zvinhu zvakaita sevanhu vanoenda kupostora. Ndizvo here? Handiti? Saka ichi chamuri kuveza chinonzi chii? Itsvimbo yedare. Yedare? Zvakafanana neiyi. Ndo ndiri kuveza ipapa. Saka chotanga chakadai chazoguma chabuda apa. Alright. Chimbo yekuno mutitsanangure one by one. Tichinzwa kuti zviri kufamba sei pamadepartment andiri kuona aya. Ndotendekwa rekubata zvinhu izvi. Saka patinenge tazouya paya kuzoti chimbotina material tizotendegwi. Imimi munozodii manje? Iyi inonzi inenge pikokwi. Ndo tsvimbo iya yavanoti yekwaMoses. Ndo yekwaMoses. Saka nene chiti, "Wai, unoita sei?" Meno zvaona kuita chiti ndomuka. Saka kutokuhuka kwacho uku.
Iwe, oraiti. Tobva apa toenda pane E. Ndizvozvo zvakare zvingori zvimwe chete. Vane vachihuka zvakare. Vachiti ndedarewo manje. Iyi ndedare. Ndedare futi. Iyi haihuki. Haihuki. Oraiti. Tobvapo toenda pane E. Dzingori inohukawo futi. But iyi nechakawikira pakati kechi. Haisati yapera iyi. Oi musazopa dambura. Chabvisa apa. Alright. Then kone iyi ine chipiyaniso iyi. Chipiyaniso zvekare. Ndizvozvo inenge ichira kuti idare zvekare. Dare guru rani manje. Pamatare avo ine handizozivi zvangu kuti vanongoa kuti matare apa, asi ini ndinongoedza sezvavanongotaura iwo. Kuti isa cross, isa buri chete pakati. Wow. Andiri kuhwa kufara nekuti pandiona varume vachinda kusvondo dzavo ka vana vakabata tsvimbo idzi vakadaiwo so vachinda. Saka ndisingahwisisi kuti what's the purpose yetsvimbo iyi. Saka nhasi ndakaibata. Hino manje vachazitenga here ndiri ndatanga ndaibata. Aiwa anotenga chaizvo. Iyi yakanaka iyi. Iwe iyi iri soft. Iyi ndo inenge iri yamulidha wacho. Inenge yapera manje saizvo. Oh, yapera. Iyi yakanaka iyi. Dzichavhanishwa. Saka munhu wemukadzi anokwanisa kutoita tsvimbo iyi. Mukadzi madzimai abata idzi. Indakabata izvozvi. Madzimai anobata idzi manje. Oh, zvitoko. Saka ndozvechiizvi ndochii mukrosi. Vanoiti hanzi kuti anenge aine matare echiprofita. Unofanira kunge une tarendi rechiprofita. Saka unenge uine tsvimbo iyi. Saka ini ndikatonzi nhasi ndane tarendi rechiprofita ndofanira kunge ndichitopuwa ichi. Iyo nekuti kana indora vanoti dare racho. Saka dare ndechitese ndichiona kuti iwe wakapiwa mhiko, iwe wakarigwa. Ndoichochi chinecho ndibatsiridza. Munozoona wakasungira panapa. Vanoisa muchiuno. Avo madzimai. Imba dzakawanda zvingamboiti. Ndoonazve iyi nechipiyaniso iyi. Matare zvekare. Wow. Alright. Asi tiri ipapo but handimuchadziyeresa muchadziporisha meaning kuti nhasi ndahora. Aiwa ndoreva ini nekuti ndabata it means kuti hamusati madzipedza dzisati dzava-finished. Saka tiri paproduction dzinokwanisa kuzongoindiswa kuvanhu. Alright. Handei pane iyoyo tisati auya apa. Ndikura madha nditambidzewo imwe iyo hamene kuti inonzi chistara iyoyo. Yes, this one. What kind of tsvimbo is this? Tsvimbo iyi vanoiti zvekare ndeyematare ndo yavanobatisa zvinhu like chi zvifambo zvidhoma. Iyo iyi ndo yavanoshandisa. Saka unochihaka nechii neizvizvi. Mukuona iri idare vanenge vakaisa nenyeredzi idzi. Dare futi zvimwe zviri panapa nenyeredzi idzi. Pouya futi muchinjiko panapa. Panapa pouya vanoti mwedzi mutete. Pouya mvumo kuno. What? Iwe ndakuhaka. What? Alright. Toenda apa. Ichi chachisi gireri ndechekugira ichi. Mask. Chani? Mask ichi ndechevakomana vaya vanoita zvigure. Vakomana vanoita zvikura. Unoshandisa izvi. Izvozvo. Saka munhu unomezha face. Unomezha face saizvozvo. Like this. Apfeka saizvozvo. Zvakandifite here. Asi ndofanira kunge ndine wigi. Ndizvozvo. Saka munhu anoachikudzai kuti ndoda design iyi. Design yakati ndowaitira design sezvavari kuda iwo. Alright, kunoti iyi manje ndio chari kundityisa ichi. Ichi kutoita ngemunhu kechi. Ndizvozvo chaizvo. Munhu ada kutoita ready to attack. But inenge face diki kwandiri. So zvinongokwana wani. Zvinokwana. Saka ndicharohwa kai ndiri kupfeka ekera dzevanhu panapa. Yoita sei? Uchakarohwa shaya here? No. Muti wacho wakangoita. Alright. Saka mune muchiita sei? Cheka futi zvakare saizvozvo. Icharamba ichi. Chatondirambawo icho. Ndofunga muridzi wacho hadi nacho. Saka apa ndimune muchiita sei mozoboora nemuururo? Boora nemuururo. Ndoma wachasonerera machira ekuti kana wapfeka choita soft. Saka munotoone chimuuro mozotanga pekupisa kuti muboore. Saka iyi yapera ikati hasati yapera ichi. Hasati yapera bosi ichavhanishwa. Yopenya. Zvobuda ko anozokala zvezvo kuti zvityise ndiani? Ndiwo manje. Hoyi munongwapa zvakadai hamuzopindiripa kuzotyisa kwavo kuya. Kozi kune zvimwe zvinenge zvepingi. Alright. Pingi. Plastic aya.
maplastiki. Saka inini sekuru nda kunzwisisa ndichasanganisa mane makore mangani uya inyu kusaidi kwenyu kwamamburi mane makore mangani muchita zvinhu izvi kandiwe nekudivi mane makore mangani muchiita zvezvivezwa izvi ndane makore makoti 35 years muchiveza muvezo muvezi mukuru wati madza uyai pedo havasi kunyeberedzedzi oraiti saka chii chakaita kuti imimi muzotanga kuti handizozi kuti ndoti muzova nepashoni yekuveza zvinhu zvakaita sezvizvi ndotendera kuti munopinda chechi yechipostora asi kuti muzozva kuti mune tarenda iri chii chakaitika zvakanaka ini handipindi chechi yechipostora mupindi handitopindi ende handitoriweko sorry ndatoresha saka ini ndine chipo chekuweza oright ini ndaiweza mahwaya matombo emunyakwa aya ndo ndiri best kwezviri oright matombo zvezvi saka ndakatanga ndiri ikoko ndichiweza saizvozvo nekuzoendawo kwaita varungu vasisanyatsofambi sezvavakungoita sezvine zvarungu hatichavaoni saka ndakadzoka kuti no muvanhu vedu vatema muno vane zvavanodawo saka ndakawezawo izvozvizvi zvinoda vanhu vatemba muno ndo zvandaakuizawo muno ingava migoti zvingava izvozvi ingava tsvimbo idzodzi ndo kwandakatizira kudivi iroro rechipostora irore ndosaka ndajaja kuti ndofunga pamwe ndo kwamunoenda saka muzukuru mamuregerere aiwa ndamuregerera plus ndabhaizika ndikuona like madha vane dhuku chena avane dhuku chena ndabva ndafunga kuti ndiko kwenyu oright saka kwedu ndekupi kwedu indopinda inonzi Church of God and Saints of Christ oright ndatanga kuiziva nhasi saka madha imi mupadepartment radzedzi mune muchiite ichi mune muchikwesha zvafinikwa nani zvanenge waveza ndochifinisha ite kuti dzedzi baba vakakwesha ndo vakaweza ndokwesha oright saka mune chikweshiso timboona kuti munokwesha sei chinenge chiripo chimboona sembowo ichi chisendipepa kaichi hatigaivapiwa chavapiwa nadzedzi changu charambwa pachena kaichi ichi oi zvenyu ingoitai tioni oright imune makutoita makagara zvaunenge wada zvako kada zvako wakagara kada zvako wakamira ingodai kusvika chasimuka mapepa acho anenge akasiyana siyana sakura kuti basa iri magara naro futi for about nekubva kumatombo ikoko kubva kumatombo mainguva mese ndichingokwesha uri wese nakadzandi pamuni ndo pandiri dzedzi inangu chinamira kuita chiname oraiti saka ndikuona pane muti wakaita munyoro ndo wamunoshandisa here pakuzotora zvinhu zvenyu no pamiti yendiri kushandisa pane miti inodiwa nemadzibaba nemadzimai vanonga vane zviporofita zvavo vane miti vanogona kuti vanoda muhacha vanogona kuda mutowa vanoda mutaranyika saka ndotondotsvaga miti iyoyo ndondotenga miti iyoyo saka mune makutokuda mari ari kunotsvaga miti ndotsvaga miti iyo ndondotenga ngatiti patsvimbo imwe chete iyi munotora nguva yakadii muchivesa iyi kuti chibude chakadai chisati chashurwa namadha munotora nguva yakadii muchiita ichi ndogona kutora half a day hafu matobudisa chakadai pointed data like this saka zvamuropa zvatomuropa ko iyi fesi yemunhu iyi fesi yemunhu ndogona kutora zuva rese ichi chikundityisa ichi asi ndechakwini wacho wena chikuita chakwini ichi chinofunga ndechemufesi dudes king of the people anenge aripa chikuratidza kuti chimasculine ichi chikuratidza kuti ndokunga mufesi anenge angotyora ichi mufesi anenge akatyora but ichi chiri intimidating ichi ndo zvanune munhu so ungaita gumbo rakadai zvinoitawo hazviita saka zvakadai izvi munogadzira lese pamwedzi munganzi munogadzira zvakawanda sei pamwedzi ndingagona kugadzira hangu kana 50 kurati vanhu vanotozvida motori padhimandi vakomai vanotonetsa vanogona kutozara sezvo makongoita panapa vakatondikomba vachitozvida kuti ngazvipere izvozvo ngazvitopere totozvida da kutoenda kubira ravo vanoitire pamabira
hamuzozivi. Alright. Muri munhu wakanaka chaizvo. Hamudi kunyanya kuziva zvemukati mevanhu. Zvinhu zvazvo zvakanaka. Tozvitenda. Pane imwe nzvimbo yandaonapo futi ndeyekumaekera iyoyi futi. Dzichiwanhu. Munoita futi dzese nedzevano dzinongodiwa nemunhu. Iyi yakanaka zvayo. Looks nice. Saka uyu anenge achasi ari n'anga. Dzinogona kuva n'anga kana kuva sekuru zvavo vachembera vakuda kudonzva. Zvinongoita kwese. Alright. Asi tiri ipapa ndapi mamwe matambudziko amunofunga kuti nebhizinesi renyu amunaro pamune muchimboita zvekuveza munombosangana nemachallenges kana nemaproblems? Yes, machallenges tinawo. Machallenges ndeyekuti zvinhu zvinhu zvacho zvinoda mushini. Alright. Kuti tishandise zvikasike. Pandati paya ndogona kuita half a day. Kana uri mushini ndogona kutorova kana 10. Alright. Pa half a day pachika. Nomama challenges tinawo. Tine zvakasiyana siyana zvine ndichida zvekuti miti yacho iyoyi inoda kutengwa. Hatingondotemi miti nekuti miti hurumende haidi kuti titeme miti. Saka tine miti yetototenga magums neimwe yakadaro. Inotenderwa kuti tinge tichitenga. Tinotenga iyo. Saka inini ndisina mari yekuti nditenge zvinhu izvozvo. Totozowanawo mari kubva kune anenge achichida. Saka zvinhu zvakaita semasituru nezvimwe zvinhu munoveza futi here kana munogumira kuzvidoko izvi? Pane masituru mamwe aya ndinoveza futi. Alright. Saka ndingatiti uku kudepartment remigoti munoveza futi nemisika uku? Zvese. Zvinganzi migoti like one nemuchinzi mari? Mugoti kana iri muhombe pane mabhudu mahombe yandinoita $4. Apa nhasi haminazvo? Nhasi handinawo. Moya midiki yacho pakati ma3 kozova ma$2 nemadhola nema50 cents. Ko iyo tsvimbo yaMoses yamakabata iripi tsvimbo yaMoses? Right, tsvimbo yaMoses ndinoita $7. What? Ndopi ndinotangira pa7. Dzikawa kusvika kana pa$5. Alright, ndio lowest price. Lowest price yangu. Uko iya inohaka zvidhoma nezvinhu zvakasiyana siyana. Iyo yakuti dhuri manje. Haingambotadzi. Iyi inenge inonetsa kugadzira. Inotonetsa zvishuwa. Saka munenge ichinzi mari iyo. Inoenda kuti ichacha kana $15. But hakuna munhu ungangotengi chinhu ichi usina talenda rekuita zvinhu zvacho handiti. Alright. Ko iwa aya mafesa aya. Mafesa aya ndikwaitawo ma$15. 15 chinhu ichi? Chiwani. What? Yeah. Ko uyu anotyisa uyu ngaite $20 uyu. Oita 29. Wari kunyanya kutyisidzira vanhu uyu. Shuwaka igaite kana 20 kana 25. Right. Tinotenda kana manje. Alright. Saka ngatichipa nevamwe vanhu vanoda kukubata ipa kuti vavezerwe pamigoti. Maybe vanenge vane maorder akawanda. Izvozvo. Kana kuti pamwe vanoda matsvimbo dzana Moses nana Keresenzi ivava vanokubata ipa chii? Vanotibata pa 078 314 9048. Tsukururai futi. 078 314 9048. Alright. Gaimbotaura naMadha. Saka Madha ndinoona muri kudhira nemasendipepa ndokwamune muri muchisesekedzana nemurimo wenyu. Kuda kuti basa iri ratosimudza mhuri yenyu kwemakore handiti? Asi nyange zvazvo zvichizopa kana kuti mari shoma iyoyo. Ndezvipi zvimwe zvinhu zvamunoda kutaura pamusoro pebhizinesi irori rekuti zvamunomboona muchiona zvenyu baba vachikwira nekudzika zvamakadiscover kuti apa dai tadai. Hatina zvakawanda ini nekuti dai vangoramba vachingobata basa ravo irori tichitorarama nemhuri ndochete zvandingangogona kuita. Ko mashoko ekupedzisira kune vamwe vari kuona pamwe vhidhiyo ine amunoda kutaura pamusoro pekuzvishandira nemaoko? Ndinoti kushanda nemaoko kwakanaka, hauzokumbiri ndinotenda pane sesi zvatiri kubata kudai ndinozvitenda nekuti handizofambi ndichingoti ndipe ndinotoshinga pachinhu ichocho nekuti nenchizowa ndo patiri kurarama tiri. Ngati ndio kutaura kwangu. Alright, maita basa. Ko Madha vakagara chimwe kuti uya kudhuze kunoku. Mungati chii mashoko amungataura pamusoro pekudzidza kwamakaitawo muchiona handisi kundiba mukuru kandiya. Hanzvadzi chiita chi? Alright. Ini ndinotongotenda hanzvadzi yangu nebasa rairi kuita iri. Mushando wemaoko wakanaka kwazvo. Ndinozvikudza nemuroora wangu kuti muroora wangu dai aramba akashinga ndokutobata ndo industry yake. Yes. Ko vamwe vekupedzisirawo ndapi mashoko
nyangwe muchinge muri mugari zvenyu muchiona mashoko ekupesera pandaita kure manje memoto yapedo. Inini ndinotenda natezvara vangu kuti zvavari kutoita zvikutoyamura mhuri yavo. Vari kudya vachiguta, havasi kunoba, havasi kudii. Vari kutodya vachiguta kubva mukuweza imomo. Amen. Ko ndapi mashoko ekupesera munoda kuti munge muchiudza vamwari ruzhinji rweZimbabwe vanenge vachiona? Ruzhinji rweZimbabwe runofanira kuteedzerawo rwaona kuti mabasa emaoko anofanira kunzai anofanira kunzai oonawo and then oteedzerawo kopawo. Imimi yamunoita emaoko ndeyechii? Ini ndogadzira maswimming pool. Mogadzira swimming pool? Rinotobva kucha munhu? Munogadzirirepi? Ndogadzirira kumasasa. Saka munoita zvokutoenda muchidzoka. Saka munoita renda renyowo futika. Talented person. Ndo rangu randinoita basa racho kubva 1988. What? Nanasi muchingoriko kumaswimming pool. Saka muno zvokutoti mukatonzi muye muchere mega motoenda. Ndinototanga kutori pega then ndochera, ndapedza kuchera ndoisa concrete. Pedza kuisa concrete ndo andaisa plaster. Pedza kuisa plaster. Kana rikenge riri purukiti ndo andaisa purukiti. Rikenge riri matazi ndo andaisa matazi. Anga ari matombo ari mumba wangu. Totorera matombo. Kubva rapera takutodira mvura. Alright. Saka vanoda kubatai panhamba pamusoro pemaswimming pool vanokubatai pachii? Vanobata pa 0777 123 985. Again. 0777 123 985. Mune mapikicha here emaswimming pool acho atambuna? Aripo. Saka uyu apane kuti wotatidze tione. Uya pedo. Hanzi? Saka uyu ndiye mwana first born ndikutoona mira arikubva unogadzirawo wakadziswa nababa. Alright. Zvakanakisa zvinokwedzera light kationi uya padhuze tiratidze ndo maswimming pool amune muchigadzira inda mberi tioni. Itori nyama kayo mukutogota zvenyu ndo zvinozoita kuti anoshanda izvozvo. Alright, ndimunoita izvi? What? Zvakanaka. This is nice. I must have. Ndimunoita izvi? Zvauri talented. Ndiweka evidence. Ukandokuradza chete. Alright. Icho. Aiwe jo. Ndimunoita zvose izvo? Saka uri talented ka? Tikutodzidziswa nababa. Alright. Iripo. Saka nhamba ndo dzavandipa kadzinokwanisa kubatika. Alright. Saka regeni ngoti ndo zvese zvandanga ndaya nazvo mukati mevhidhiyo ino. Tichakubata zvakare pachicaption tevera.